Ah, oh. Ngopini ngenyongere. Mawani kana. Mawani chiko usika nongere. Ni papa cha kuvhundusa maita akuchika manje. Kumaya mtoto akatopedza ukazi. Kumayenda kupi? Tukati unamuzi. Kunamukupi? Ah, tukati kunamuku. Kunamuku aniko. Komkomana gumbojina goa kauya atisiya kamkomana. Ah, ibvapa. Komkomana utati naye muri kuza komkomana nezuro patati panjuka papa tichi. Ah, ibvapa. Zveshuwa. Ah. Atisiya zveshuwa komkomana. Ah, usantaurire. Usantaurire. Siko gumbojina kunhamo tikufana kutenda kunhamo izvo. Ah, unonyepa, no problem kunyepa manje. Munhu angatinaye nezuro here. Shaya. Ai, baba, usantaurire. Kunyepa nokuwanza. Iwe munhu ataya naye zuro chiswera nezuro apa nezuro aitonesa itotoda kuya kumba kwako unotomboshandisa one wifi. Oh my god. Kwakenda ku. Ndikuenda kupo Ndo banokaza tukunyepa. Ibvapa. Kunyepa. Ai, wanu usanditaurira. Saka ndinoti usanditaurira. Saka ndichataurira ngoenda kanhamo. Munza tutara zvakanaka kani. Ibvapa usanditaurira. Kushamisika kutanga ndamboti ibvapa ndakamboti ona mavhurira waita dho. Mataraunda zvaita. Chinyasa kutsana kuchicha ichi. Chii? Sahwira futi dzimwe futi wewe. Ndakutsaga mamwe masahwira futi manini. Ndambenewe futi.